baba vedu zedu zaringana. Zvikuonekera kuti ndiri paairport. Zvikuonekera kuti tiketi ndanaro. This is my passport. Kana usati watenga tiketi reku-Thanksgiving, but please do, because zvakutoitika zvinhu zvacho. Nhasi yatoi Tuesday ka patosara just a few days, 3 days chete, musi weSaturday we will be there tichifarira Mwari wedu nekutambira Mwari wedu. So don't miss out, please don't miss out. And Leicester and everyone else are around, just drive all the way kubva ikoko kuuya kuzotenda Mwari. Make sure you just don't miss out. Even I don't want to miss you, and suda kuya ikoko ndozoregera kusangana nemi chikuonai. Saka please do come. Kana mamusana matengera ma-loved ones enyu ma-tickets, tengai ma-tickets achiripo, tingo tite zvinhu zvacho tiri pamwe chete.